uri kuona boots kai igold inoita 5 guda boots iyoyi. Uri kuona ring rose gold rinoita 9,000. Iyi watch Rolex inoita 85,000 ma US. Unoona kunoitsvaga paGoogle. Suit iyi inoita 17 guda. Phone iyi yegold yakanzi kopo gafa twabamba squibidi auskuda nekadiye ikadiye iyi inoita 16 guda. Iyi inoita 5 guda. Zvandakangopfeka manje iri manje mukuti igold rega iyi ndaripiwa nababa wangu Bishop No Jones 150,000 ma US. Uri kunzwera? Kune vanhu vanochera gold. Kune vanhu vanoita madhiri egold. Inini ndinopfeka hanchere ndinopfeka gold. Waibata? Chinozoitika manje ndechekudai so. Ameno zvekutaurika pama Jazire baba vachita zvechijazire vachita se I am a campaigning strategy emkomana wazakuziva kuti paground akarohwa. Pandine mubvunzo kwauriwo. Matrenda Twitter, Instagram, YouTube kwese matrenda chakati matrenda handisi kuramba matrenda. Ndada kuvunza question inorwadza. Muchaita se? Ndati muchaita sei? Ndakapfeka gold rangu, ndakapfeka magold angu, maguchi angu. Uona belt iri chete inoita guda. Iwo hauna kana cent. Uchaita sei? Ndo bye paunonzwa kunzi mira nepati iri kutonga kwete iri kutongwa. Why? Because we are the army. We are the police. We are the court. We are the prison. Imimi muchaita sei? Uchaita sei? Ayo, ibvunzo. Muchaita sei? Muchaita sei? Auskuda. Nemba yangu ineta 2 million ma US. Andite madhire gold, anchere gold. Ndinodya nyama yegold kuDubai. Ndichipfeka gold. Siyana neni.